kuno kuManicaland kunonzi nyika yeuchi nemukaka. Saka mukaka wacho umwe wacho unowanikwa panapa. President vedu vakati no person or nzvimbo must be left behind. Ndosaka muri pano. Mauya kuzoona programu iri pano. Programu iri kundifadza ini saMinister of State weManicaland. Kuno kuManicaland tiri kutarisana nezvinhu zviya zvakura iyo kana kuti makore akapera, asi zvinoita sezvinoda kundengendeka. Zvinhu izvozvo tiri kuzvitsvaga, tira kuti zvisumudzirwe, zvifambe, zviinde pamberi, so that we take Manicaland to another level. Dai ndiri nemi mairovera Minister Maoma. Pano tadanangurirwa kuti pane project yaimbofamba zvakanaka. Iyo zviri kufamba hayo zvakanaka, asi yaiita zvakanyanya munguva yekumashure iyo. Pane zvairi kuita izvozvi. Taudzwa kuti panodiwa magetsi pano. Ndakutoripota kwamuri guest of honor kuti vana vangu vari pano vesangano dairy vari kuti dai taisirwawo sola kuti tiwedzere zvatiri kuita, ndizvo here? Dai vawanawo tricycle yekuti vakasire kukolekta mikaka iri kubva kwese kwakatenderedza, zviite fast uye iwande, ndizvo here? Muri kuda tractor kuti nyaya yesilage ifambire mberi zvakanaka, ndizvo? Nezvese zvinodiwa kuti silage inge iripo kuitira kuti mombe idzi dzisise zvemhando yepamusoro. Ndo shoko rangu randiri kukupai guest of honor ini on behalf of vana vangu. Ndinoda kukuzivisai kuti project yenyu yamuri kuita panapa iri pakati pemwoyo wangu. Munyama wamaita ndokuti paroad, saka muchandiguta tichiuya kuzoona kuti zviri kumbofamba sei pano. So I would like to urge other dairy associations to take a leaf from Sinara and learn from them. Munongondichakusirai nhamba yangu mungondifonera kuti makazvifambisa sei kuSinara kuti zvigofamba pano mugowina wamukombe, handiti? To give the key note address for Sangano Dairy Veterinary Field Day and Dairy Farmer Graduation Ceremony. I wish to thank the organization committee for inviting me to this momentous occasion, which forms part of efforts aimed at promoting dairy development in Zimbabwe. Ladies and gentlemen, I would like to commend the Directorate of Veterinary Services for organizing and facilitating the dairy farmer training in animal health and production management. I believe these dairy trainings were organized at the right time when government is promoting the revitalization of the dairy sector through various initiatives as a strategy to improve milk quality, milk quantity, and milk production in Zimbabwe. Driving these to food security of our beloved country. Zimbabwe has been affected by rabies, foot and mouth, anthrax, Newcastle, and tick-borne diseases, especially the January disease. In the last few years, January disease has caused serious losses of more than 500,000 cattle, with a loss value in terms of US dollars between 150 million to 500 million USDs. Disease control and prevention strategies have included vaccination. As we are here today, we've already vaccinated two dairy cattle at this place, and I've been told by our veterinary officials that this district
He has been vaccinated and is also in the process of being vaccinated. We've seen tick grease and deadline being given and subscribed to our cattle here at this place. Other essential services which have been provided by my ministry was the construction of deep tanks, provision of deep and dipping chemicals together with tick grease. This has helped a lot in this province. Ladies and gentlemen, Zimbabwe is an agro-based nation, and among other several sectors, the dairy sector plays a very critical role in the realization of the livestock growth and development plan of the agriculture and food system transformation strategy through the following things. 1, dairy farmers like the ones we have and seated in front of me. Sumukai varimi vedairy novabva kwavamabva. Vanhu vakuonei. They contribute to the GDP of my ministry, Garaipas. They contribute close to 27% of the GDP of my ministry, their whole sector. The dairy value chain is a high employment generator. It provides direct employment to approximately 30,000 employees and indirectly to 13,000 personnel. Varimi vemukaka musatozvitorera pasi. Foreign currency ndimunotoiuyisa through my products anoexportiwa kunze kwenyika. Saka zvitorerei pamusoro. For this reason, the government has been very keen on the sector and it has continued to allocate resources and other forms of support to the dairy sector. Pano pandauya pano pane zvakawanda, Minister of State. Zvanzi zvinoda kubatsirwa. Chikuru magetsi ndo chikuru kudarikidza. Panoda kubatsirwa kuti Dr. Makai varimi vapiwe mombe dzemhando dzepamusoro sezvo vakugona varimi vakugona kudhibha mombe sekudemonstrata nokuvadzidzisa kwamakaita mazuva ose apera. Varimi vapanapa mavapa mombe mukadzivaccinata hadzichafi nejanuary disease. Saka ngativabatsire, Minister of State, kuti tinge tichikwanisa kuti nzvimbo inei idzokere payayo vari. The coming on board of the financial institutions such as Agricultural Finance Corporation will also enable the capacitation of dairy farming sector, which has been facing challenges of accessing long-term capital from financial institutions. The sector, however, continues to face several challenges: low productivity and poor quality. I think I've been mentioning the drop in milk production from 1,000 to a paltry 100 liters per day. Costly and inaccessible animal feeds. Yes, I've heard that you have challenges of feed here, but we encourage the growing of our own Makoni feed, which I believe Agritechs, together with the dairy services, should come and teach us how to produce Makoni feed for our dairy cattle. Kamuti pane kamuti kanoonekwa kanonzi munakandafa
kanomuka kega kaya kekuti ukakisa mvura unokaona kanozikayi kamufadi chimuka. Saka ndikati project inoyi kamufadi chimuka keproject. Saka taakuda manje kuti kasazofe manje wepiri, taakuda kuti ichirambe ichienda kumusoro sekutaura vision yapresident yavanotaura iyo kuti tiri kutarisira kuti by 2030 munhu wese tange taane upper middle class. Haisvikiki kana pasina maproject akaita seizvozvizvi. Inonzi Aron Changati, ini chairman vanovasangana mberi. Takatanga kushanda vanhu vadhiri muna 2004 tanga kuisa mukaka. Tiri papiki titengesa kuti mukaka paya pasvika 900 liters pazuva. Mukaka wese taiprocessa tichitengesa masupermarkets, maschools nekumashop akatenderedza necommunity. Chinangwa chiri chichekuti tiite mari muhomwe nekuti tiriitire mhuri dzedu. Pari zvino izvi tiri dambudziko remombe. Mombe dzedu dzakafa nguva yapera. Saka iye zvinezvi mukaka wedu wadzika wapa 120 liters pazuva. Tiri kuendesa kudairy board pari zvinezvi. Ndikotoisa mukaka wedu ende tiri kubhadhara 65 cents per liter. Tikawanawo assistant yekuti mukaka mombe dzedu dziwande, tawana assistant. Mushure yekuti tizazi tengi iri rinowa 2000 liters. Pari zvino mukaka wedu toisa mufiriji kuti tengi tichikwanisa kunizadza. Saka toisa mufiriji kuchiwa mudairy board. Kana uzaza tengi iri, zvori kana uzaza tengi iri 2000 liters, tinopa mombe dzakati wandei.